Hi guys, good evening. So, ndine 2 cents dzangu dzangachida kushare panhau dating. I was talking to my friend today. Ndikamuti unoziva kuti chini. The moment that you take a dating pool like fishing unobatsirika. Kuti paunoenda kunoraura paipai. Pamwe pachona unoraura anonzi makakanji. Womarasa wamadzosera mvura. Pamwe pachona net rako rinobuda risina chinhu. Pamwe pachona wobatawo fish. So, don't stress about the dating is because at the end of the day, it's life. Life will be happening. Imagine dai tese zvinhu zvaingofamba, watodanana nemukomana, watororwa. Oh, yes, on the life here. Life inofanira ma ups and downs shamwari. So, take it easy. Look at me. I'm not married. It's life. Pamwe ndicha, pamwe handi. It's life. Saka accept it because life comes with its own ups and downs. Do my 2 cents panyaya the dating pool. Don't lose hope. Uchabata fishy one day. Wotoenda okumba nefishi vanhu vakanola. Mukwasha wotoenda okumba. Hi guys, how are you? There's something that I've learned, after being an influencer. I'm not a socialite like I always mention. After being an influencer and after being in the public like that, I've learned quite a lot of things, and one of the biggest lessons of my life comes from experiences. Social media is a space whereby it gives your enemies the right to say bad things about you, and they say a whole lot about you. And for me, if you consider to put your things past social media, reconsider, or else you face the repercussions of it. It's not as much as it's a good platform, you get business and stuff, but it can actually destroy something that is really beautiful. It can actually cause problems in your life, especially if you don't know how to manage social media so well. So I've learned the hard way. And one thing that I can say is be careful with what you share on social media, especially if it concerns your private life, your private space, your relationships, whatever that it is. And I've got a friend of mine who told me that she got married. And I was like, oh, no, I didn't see you posting. She didn't even post her husband. She didn't post anything. Then I was like, you know what? I think it's one of the best decisions that you have done. I know kuti vanhu vanogona kubuda kuti hai wasaka akarorwa nemurume nemhaka asiri kumuposta, but kana zvichikwanisika, kana zvichigoneka, it's actually better to protect your loved ones, protect your happiness, protect your family from social media, because it's a beautiful platform, but it destroys beautiful moments and beautiful things that God have created for you. So yeah, especially kana uri public figure. Good morning, Jesus lovers. I hope marara zvakanaka. Today my word riri panyaya dzevana vanyamunhu vakatadzirana vasiri kugona kuregererana. It is every parent's dream kuona vana vake vachiwirirana, vana vake vachidanana. Asi hakuna chinhu chinorwadza kuona vana vemunhu wani vapandukirana. Sekutaura kwandinogara kutaura ndichiti hama yako mwana wamai vako. Asi kana vakava enemy zvinoshayisa mufaro. Ende nhasi moyo wandoda kuti nditaure nezvawo imoyo wekuregerera. Zvisinei kuti wakatadzirwa zvakaita sei, zvisinei kuti wakatadzirwa zvinhu zvawakati handife ndakamuregerera nekuda kwezvinhu zvaakanditadzira. Asi tikacherechedza Bhaibheri, shoko raMwari rinotaura iro kuti Mwari vanotiregerera zvivi zvedu zvatinogara tichitadza nguva nenguva, misi nenguva. I know it's very disappointing kutadzirwa, kubetrewa nemwana wamai vako kuti angandidaro here. Dzimweni dzenguva unenge wakatorerwa ari murume chaiye. Asi nhasi ndoda kuti titaure nauye kuregererana, tibatane, tidanane, nekuti kana tikatadza kuwirirana tiri vana vanyamunhu, ko zvinozoita sei kuveduwe? Ko mukandisipo vana vangu vanochengetwa nani kana ndisingaonani nemwana wamai vangu?
saka nhasi mwoyo wandoda kutaura ndeyekuti ngatigonei kuregererana. Izvozvi panguda pane mwana wamai vako wane makore usina kutaura naye, pauchanzwa audio iyi kana kuti pauchaona video iyi, ndokumbira kuti umusendere message woti wakadiko mwana wamai vangu, ufunge hako ndanga ndakusuwa. Chero zvakadzimbika ndinozviziva kuti hakuna munhu anoda kutosvorana nemwana wamai vake, asi nhasi tiri kunamatira mweya wekuregerana nevana vamai vedu kuti tigone kubatana, kuti tigone kubatana. It is my prayer, it is my desire kuti tibatane, tiwirirane, tive each other's keeper. Pamwe pachona unoona mune musingatowirirani, mai nababa havasisipo, and you are supposed to be there for each other, but you are not being there for each other just because of kutadzirana kwatakaita. Sekuregerera kwatinoitwa naKristu, ngatigone kuregerera hama dzedu. Nhasi ndoda kuti ungosendera mwana wamai vako message. Kana muri kuwirirana, regai nditi makorokoto, Mwari ngavakukomborerei kuti mugare makabatana, parege kuwanikwa kana chipi nechipi chingapinda pakati penyu sevana vanyamunhu. Tirambe tichidanana, zvinhu zvakakosha. Sendera mwana wamai vako message. Musendere, zvakaita zvinorwadza, zvakaita zvinodzimba, asi ndati musendere message iyoyo. Anodaira nerudo ende mwoyo wake unofara chaizvo. Morning, beautiful people. Good morning, Jesus lovers. So today my message is going to the church goers, not the believers, because I've noticed that we have so much church goers than believers. And when I'm talking of church goers, I'm talking of people that are there to judge people. A lot of people vanoti vanhu vasaende kunonamata, vanhu vanenge vari mumachurch because they want to act holy. And I remember, if you read your Bible very well, Jesu anotaura kuti kana paine asina kumbobvira akatadza, ngaasumudze dombo amuteme. Ende vanhu vese vakakanda matombo pasi because vakange vakambotadzira Mwari. So vanhu vanoenda kuchechi kazhinji kacho tinoda kuva holy, tinoda kukondema munhu kuti iye anoba uyu aenda kuchechi kunoitei, mamboona zvanga akapfeka angachiitina kuchechi kunoitei. And Jesu paakafa, dai nyika yese yanga isina zvitadzo, Jesu vaisafa because vangadai vakafira mahara. But if you read your Bible very well again, it states kuti ndakavinga vatadzi. So if you see munhu unofungidzira iwe nemasako enyama, since you are a good judge, kuti munhu uyu anogara achitadzira Mwari akuenda kuchechi, why can't we celebrate kuti akutonosangana neruponeso rwake? Because church is like a therapy, kunorapwa. Saka pane munhu anoenda kuchipatara asingarwarere vedu, yobva ati ndakutoenda kuchipatara ndisiri kurwara ngoti nhasi ndangofunga wangu kuvhizita paparenyatwa. No, but we go there because tine unhunza unoda kurapwa. Ende mumwe munhu paachanzwa bhaibheri shoko raMwari achabva atendeuka obva agamuchira Jesu. So let's not judge people, and ngatisakanganisei vanhu kunamata. Ngatiregedzei kuva a reason yekuti mumwe munhu akatadza kuwana zambuko rake kuna Mwari just because we think kuti isusu tinoziva Mwari, or just because wakakurira mufamily yainamatwa stereki. Kune mumwe munhu asina mbobvira akatsika gombo rake muchechi anotorarama upenyu huri quite disgusting. And for me, if I see that person going to church, I will celebrate, because hanzi ngirozi dzekumusoro kudenga dzinopemberera when one person gives their lives to Christ. So my message today is, kana tichinamata ngatinamatire vatadzi. Inini pachangu, I'm not going to lie, nditori mutadzi ndogara ndichitadzira Mwari, asi kuti ndinovavarirawo kuti nerimwe ramazuva dai ndagona ndazoita mutsvene. Vanhu vazhinji vanoenda kumachechi muri kutadzisa vamwe kuenda kuchechi, vamwe potse munoita kuti vamwewo zvakare vatobuda chechi yacho chaiyo. Mwari ngavakukomborerai kana paine vandatuka, sori zvenyu, asi ngatigonei kuda kunatsira Mwari mo. Tiregedze kutarisa kuti Lorraine, Susan akamira sei, ari kuita nezvei. Ngatigonei tigonere Mwari nguva zhinji.